Pamuno imba Giroria, Gave Giroria Matsibaba, Sipineji woye, CB wewe. Pamuno imba Giroria, Gave Giroria Matsibaba, Sipineji woye, CB wewe. Zamara bapugama pamaso we Bazi mai getu Life ya maremera vedu we Bazi mai vero Wanoda kuziva zino taurwa nedenga Kroko na chikombera Azikupe chansi ya kuva nyenga Sipi wewe Pamuno imba Giroria Ngave Giroria Matsibaba Ndimi zako pazinjarira Ngaziveze kwa mwari Matsibaba. Inga zvakaoma, ko kana usisade munhu unotaura kasha, pane kudisappear kwawakaita. No Maya baby. Hold baba Chikombera. Let's respect one another. Ko zvekuti baby zvabvepi? Iwe, ko dzungu ndereiko? Wanzwa kuti ndira kuti baby rani here? Ndangaida kuti baby ramudhara Sibi. Let me tell you for your own information. Kubva nhasi wonditi my Sibinage. Sare yoda kundinakidza amai imimi. Munhu wamuri kudanana naye munonyatsomuziva here? Haatorori zvekumhanya. Imi baba Emika, ndozvamawira kuofisi kwangu here. Anyway, manyatsofambirei pano baba Chikombera. Musade kuita kunge ndatanga kuuya pano nhasika. Handina kuramba kuti maimbouya ini. Ndiri kubvunza kuti chakuunzai pano nhasi chii? Kana ukarima murwizika, mvura itombotadza kuerera neipapo nokuti parimwa. Saka dai matondibata sezai. Hede, uri, kukubata sezai, iyo chibhevha sechidembo, ndinhuhwiro yangu. Okay, ndakubaya zvangu. Muchanditsvaga zvenyuka kana maakunyatsoda nezvaSibinage. Nekuti ndini ndega akandine makizi ekuti akuroorei kana kuti kurega. Ndanga ndichitamba. Sorry, watitodii? Muzukuru, wanyanyoshupikana neiko chaita kuti usvike pano nhasi? Nekuti kazhinjika tinopedzerana maspotsi pafoni, saka ndashamisika ndichikuona tsoka yako yatsika pano nhasi. Sekuruka, paita nyaya yakati kurei, asi kwamurika ndotoziva kuti idiki kwazvo. Kamuzukuru wangu, ziya kuti iwewe uri kutaura nemunhu mukuru panapa. Dzidza kulemekedza vanhu vechifazi. Pamunenge muri wawiri munenge muchishedzana kachembele hele. Usadeka kuda kundichamwisa muzukuru panapa. Ipapo papotseka sekuru, ndiregererewo ndine urombo. Ko iwewe lola kamuzukuru chiri kukutazisa chii? Sekuruka, pakuroora pamunona chii? Panenge panotinetseya. Ndipe kamukadzi muzukuru, kana uchida kuramba uchitungamira kasuwe lako, usakanganwe kaziya zakamboitwa nagarwe zinogona kujokolola futi muzukuru. Aishi, naye sekuru, unoona zvichiita here izvozvo? Ndatopedza newe so andiswele itisana nalo nevana vadoko inini. Iwewe kakana uchida sowe rako ndipe mukadzi iyeya, hanti iwe hausi kuda kuroora. Aiwa sekuru, aiwa. Imi makanyatsozvitarisa, munoona zvichibuda here izvozvo? Konai daddy, bho here yamuri kuita iyi? Asi nhasi hamusi kuenda kumasowe. Zino rangu riri kurwadza baby. Saka handisi kuenda kumasoweni. Ngatingoendai baby, hazvizoite kuti uregedze kuzoenda. Handisisina mari kaini. Ndikufanira kutonotsotsa momzi iyai yamari. Saka ngandibaye zvamanje. Vatenderi, hatingangobva sekasowo zvekudaro. Mukuru wedu asina kana mubvisa mashoko 2-3 kuvano vesangano. Akazoti kabviswa pachigaro. Ende munoziva kuti achitanda kuiswa pasocial media. Baba Sibika, motongosimuka kasemunhu mukuru, uyezve kasemukuru wesowe. Motomboisa kazvezino pasaidi. Momboisa mashoko 2-3 kuvano vesangano. Ana madzimai, tishaurirewo kavhesi. Baba vedu vachigadzirira kuuya. Vavu Agzeretia kovadai mazai azoto akubeba zato. Mbambaira stesheni okubadeni stesheni. Mbambaira bubunya ngakaka azita dede ndiko. Munangagwa zakugwata kukwekwe magudini ndizikuruta.
akubomba masikade ndapepe kutsota kushika 4 bondi ndotori bena eri tatata Johnny Mate stage search by the region ai Rufaro Kamuri Roya Mati zviya wainzani wainzi Prince ani zviya Elizabeth ka The Queen Elizabeth baba. ya takasvikogara kamumba make ini naJesu tiri vaviri tikazobva takadzoka tikapinda nemuScotland ka zvino tasvika muScotland pakanga paine rwizi saka Jesu ndiye aive mberi tasvika parwizi ka akabva aita seari kutya ndikabva ndatungamira ndobva ndatoyambuka rwizi irwoyo pamunoimba Gloria ngave Gloria madzibaba sipineji woye sibi wewe pamunoimba Gloria ngave Gloria madzibaba sipineji woye sibi wewe Zamara vapugama pamaso wea madzimai getu Laivya varemera vedu we madzimai vero Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga kroko nachikombera Hadzikupe chansi ya kuva nyenga sibi wewe pamunoimba Gloria ngave Gloria madzibaba Ndimi dzako padzinjarira ngadzivedze kwaMwari madzibaba sipineji woye sibi wewe Ndimi dzako padzinjarira ngadzivedze kwaMwari madzibaba Zamara vapugama pamaso wea madzimai getu Laivya varemera vedu we madzimai vero Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga kroko